tinombopfugamawo here mangwanani tichimuka kuseni tichitenda Mwari nenyasha dzaanenge atiitira kurara akatichengeta, uyezve tichikumbira ruchengetedzo masikati ose atinoswera musi wake. Tazoswera tadzoka kudzimba dzedu, tabva kungave kumabasa, kungave kumichato, kungave kumitambo, kungave kuchikoro, tinozotendawo here Musiki nenyasha dzaanenge atiitira kuti aswera akatichengeta. Zvingava zviri zvivindi here, kushaya mukana here nekushaya nguva. Memory text yedu tinoiwana kuna 144 dzamapisarema vhesi ya 2 inoti munyengetero wangu ngauve pamberi penyu sezvinonhuhwira, nekusumudzwa kwamaoko angu sechipiriso chamadekwana. Ndo memory text yatinayo. Mukati memory text yedu ndoda kuti tibate mashoko maviri anoti iwo munyengetero inova prayer na chipiriso inova offering. Ndo mashoko atinoda kuti tibate kumberi uko agova anotsanangura zvirinani pamusoro peminyengetero. Musoro wedu wenyaya muzuva ranhasi unonzi iwo broken altars in Christianity. Broken altars in Christianity, tichiona tichireva kuti maaritari akatsemuka kana kuti akaputsika mukati mechikristu. Quotation yedu yekutanga tinoiwana kune munyori bhuku rakanzi Story of Redemption, apo toda kuona kuti panyaya yeoffering neprayer Adam naEve vakazvifambisawo sei vasati vave nechivi. Story of Redemption page 21 paragraph 1 inoti iyo, a portion of their time was to be occupied in the happy employment of dressing the gardens, and a portion in receiving the visits of angels and listening to their instructions in happy meditation. Tiri kuona panapa kuti vabereki vedu Adam naEve vaiwana nguva yekuenda kuita basa ravo mugarden, then vozowanawo nguva yekuita communion nengirozi vachipiwawo mainstruction how to live, meaning to say vaiwana nguva yekunamata nenguva yekuva in communion nemaholy angels. Tiri mubhaibheri imomo tiri kuonawo kuti Noah akazvifambisawo sei panyaya yearitari iyoyo. Noah akazvifambisa sezvizvi kuna Genesis 2 vhesi ya 20. Noah akavakira Jehovha aritari, akatora dzimwe mhuka dzose dzakanaka neshiri nedzose dzakanaka akapirisa zvipiriso zvinopisirwa paaritari. Noah uyu akaitawo aritari kunamatira ani? Jehovha. Abrahamu zvekare kuna Genesis 4 vhesi ya 7 anonzi iye zvino Jehovha wakaratidza kuna Abrahamu akati, ndichapa vana vako nyika iyi. Akavakira Jehovha aritari ipapo, iye wakanga azviratidza kwaari. Tiri kuona panapa Abrahamu akavakirawo Jehovha aritari. Vana veIsraeriwo vachangoyambuka river Jordan, first commandment yavakapiwa after crossing the river Jordan kuna Deuteronomy chapter 27 vhesi ya 6 inoti, unofanira kuvakira aritari yaJehovha Mwari wako nemabwe asina kuvezwa, ugobayirapo Jehovha Mwari wako zvipiriso zvinopiswa. Vana veIsraeri ava vakaitawo maaritari ekunamatani nekuita offering kuna Jehovha Mwari wako. Tisakangana kurelata mavhesis atiri kuverenga aya nememory text yedu iri kuna mapisarema 141 vhesi ya 2 iri kutaura pamusoro pemunyengetero nezvipiriso. Toenda kuna muprofita Elijah after facing in apostate kubva kuna in apostate king ne900 false prophets kuna 1 Kings chapter 18 vhesi ya 30 inoti iyo, ipapo Elia akati kuvanhu vose, swederai kwandiri. Vanhu vose vakaswedera kwaari. Zvino vakagadzira aritari yaJehovha yakanga yaputwa. Muprofita Elia akavakawo aritari yekunamata ani? Jehovha. Totarisa zvekare Jakobho akudzokera kumba kwababa vake akaitawo sei kuna Genesis chapter 33 vhesi ya 20. Akavakapo aritari akatumidza zita rinonzi Eriyarohe Israeri. Ndi Jakobho akavakawo aritari yekuitawo chipiriso kunani? Kuna Jehovha. Apo akudzokera kumba kwani? Kwababa vake. Relate those verses nememory text yedu ine pamusoro peminyengetero nearitari. As we can see, vainamata kare, vaivaka aritari yavauya nemhuka vachipirisa ipapo, vachipisa vachinamata Mwari wavo. Ko isusu sezuva ranhasi tinoitawo sei panyaya yemaaritari? That's why ndauya netopic yekuti broken altars in Christianity, kana kuti maaritari akaputwa muchikristu. Ngatitangei nekudefaina chinonzi aritari kana kuti altar nemuchirungu. Altar is a place where people make offering to God. Hanzi inzvimbo inoitwa
offering kunani kuna Mwari. Pa offering iyi tiri pa altare panoitwa inonzi worship, panoitwa inonzi prayer, panoitwa communion. Tiri pa altare iyoyo. So isu semuzuva ranhasi sezvo ezvinezvi tiri kuziva kuti gwayana rakaroverwa pamuchinjikwa rakaputsa mutemo wekuti tinge tichipisira mhuka paaritari. Vakati gwayana rikati mutemo iwoyo hauchange uchiri valid kwatiri isusu vana vaMwari. So isusu tinooffer how do we offer ourselves kuna Mwari? Tunoenda kuna Mwari nemuviri yedu sema offerings. Offerings atiri kuita aya paaritari. Aritari iyi ndeipi? Inzvimbo yekunyengetera. Patinenge tichinyengetera tinenge tiri paaritari tichiwoshipa, tichipreya, tichinamata, tichiita communion nani naMwari wekumusoro kudenga. Chipiriso chiri muviri wangu inova temberi yaShe, yandinouya nayo yakachena pamberi pani paMwari, yave aritari. Saka aritari iyi yekuti pamunyengetero wangu ndopandiri kuita munyengetero ndichiuya nemuviri wangu sechipiriso. Waputsika papi? Ngatifambei tichiona kuti maaritari aya tamaputsa sei, tichifamba tichienda tichiverenga zvishoma nezvishoma. Ngativerenge quotation inobva kubhuku rakanzi Story of Redemption page 145 paragraph 2. Inoti, the principles of 10 commandments existed before the fall and were the way of a character suited to the condition of holy order of beings. After fall, the principles of those precepts were not changed, but additional precepts were given to meet man in his fallen state. Pama 10 commandments akapiwa naMwari. Panapa tiri kudzwa kuti macommandments aya aive ema-holy beings, but right now nekuda kwekuti chitema chainge chapinda muEden, Adam naEve vatadza, vanga vachisiri muholy order. Saka zvakazoreva kuti kunzwisisa kwavo kwave kushoma, uyezve zvidiso zvenyama yavo zvave kusimbira kuna Satani. Saka Mwari akatozoona kuti nekuda kwekuipa kwemunhu zviri nani tinyore zvimwe zvokuwedzera zvinonyatsotsanangura kuti munhu angazvifambisa sei. That's why Mwari akazotumirawo maprofita, akazouyawo achinyora mabooks aitsanangura zvizhinji zvimwe zvisingazwisiswe nevana vaMwari. Vana muprofita Elijah, vana muprofita Daniel, maprophets akawanda vane zvavakanyorawo zvinotsanangura in detail how to offer ourselves to God. Councils with the Church, page 520 paragraph 1. Inoti iyo, in every family there should be a fixed time for morning and evening worship. Morning and evening worship. Worship yatinoita iyi tambotaura kumashure kuti chinonzi altar panoitwa worship. Saka mangwanani oga oga nemauro oga oga, a family should do a family worship, kuenda paaritari. Paaritari apa ndo patinenge tichionamata Mwari, tichiita communion nengirozi dzaMwari. Councils with the Church, page 151 paragraph 5. Inoti iyo, fathers and mothers, each morning and evening gather your children around you, and in humble supplication lift their hearts to the God for help. Your dear ones are exposed to temptation. Daily annoyances besets the path of young and old. Those who would live patient, loving and cheerful life must pray. Only by receiving constant help from God we can gain victory over self. Saka ndambotaura kumashure kuti nekuda kwekuti nyama yedu yave kuvavira kuda kuita zvinhu, isusu pachedu tisu tava ma-enemies of ourselves. Zvinoda nyama yedu zvatiri kuda isu zvinoita kuti tikanganise kuwana upenyu husingaperi. Saka panapa pari kunzi every day, mangwanani nemauro, baba naamai ngavaite gadha vana vavo, vazvipire mwoyo yavo kuna Mwari, vagonamata nekutenda kuti Mwari avabatsire zuva nezuva, nguva nenguva, nekuti muupenyu matiri kurarama matemptations akawanda anotiwira. So nekuda kwekudaro we don't know kuti tikabuda mumba mangwanani ndinokwanisa kudzoka here ari mauro. Tine vazhinji vatakashamisika navo, atobuda mangwanani achienda kubasa, manheru otonzwa kuti munhu aita tsaona afira pasipoti. So there is no guarantee yekuti pandabuda mangwanani ndichadzoka. Saka zvakanaka kugara uri paaritari yaMwari nguva nenguva, kuita kuti Mwari agare vachikubatsira. Mapisarema 121 verse 8 inobva yati Jehovha achakuchengeta pakubuda kwako nepakupinda kwako, kubva panguva ino kusvikira nekusingaperi. Zviri kubuda pachena kuti mapisarema ari kungotaura kuti pakubuda kwako namata, pakudzoka kwako namata. Pakunamata pakubuda mangwanani unenge uchikumbira nyasha, Mwari vakuchengete. Wadzoka wotenda nyasha dzawaitirwa nedenga kuti Mwari maita basa mandichengeta, ndadzoka ndiri mupenyu, chindichengetai iwo zvekare. Ndozvinotaura mapisarema. Ndo ma-altars atiri kutaura kuti families is now broken. Councils with the Church, page 251 paragraph 4.
inoti Satan makes every effort to lead people away from God, and he is successful in his purpose. When the religious life is drowned in business case, when he can so absorb their minds in business that they will not take time to read their Bibles, to pray in secret, to keep the offering of praise and thanksgiving burning on the altar of sacrifice morning and evening. How few realize the wiles of arch-deceiver? How many are ignorant of his devices? Saka nikuda kwekuti Satan ari kunzi ari kulead vanhu away from God. A lot of people were breaking the altars of God by engaging in businesses. Tobva taita serious to such extent yekuti tinokanganwa kuti Mwari anoda kunamatwa. Just because pataurwa kumashure kuti every pese paunobuda unofana kunamata Mwari achikubatsira. Tinogumisira altars aya atsemuka nekuti anenge asisashande. So hatina patinopuwa courage yekuti tirarame tisina Mwari mukati. Where are we getting that courage? Counsels to church, counsels to the church, page 152, paragraph 6. Each morning consecrate yourselves and your children to God for that day. Make no calculation for months or years. These are not yours. One brief day is given to you. Quotation iyo iringotunza pachena kuti panguva yese yatinenge tine vana vedu ngatigare navo pasi tivadzidzise kunamata mangwanani oga oga, nekuti tinopiwa zuva rimwe nerimwe pazuva rimwe nerimwe, hatipiwi nguva yakawanda. Zviri kunzi izvo vana ava havasi vedu, patichaverengera zuva toverengera ave masvondo ave mwedzi nemakore. Vana ivavo vanokura vasingazivi kunamata kwavo. Ndipo paya patiri kuona vana vevatendi vari kubuda mumakereke nekuti havasi kudzidziswa Mwari nevabereki. Tikaenda zvekare kuna counsels to the church, page 152, paragraph 7, the father or in his absence the mother should conduct the worship. Nyaya iri panapa tiri kupiwa organization yemumba. Organization yekuti baba ndivo vanotungamirira worship yemumba. In the absence yababa, mai should take care yeworship yemumba. Hapana panofana kunzi worship haisi kuitwa, nekuti pauviri hwenyu mwana haafani kushaika. Inyaya yekuti tiri kutadza kuorganiza nguva here kuti tiwane nguva naMwari. Daniel 9 verse 21 inoti, ndakati ndichitaura pakunyengetera, uya murume Gabriel wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga, ndaneta kwazvo, akasvika kwandiri nenguva inenge yechipo chamadekwana. Tamboverenga quotation kekutanga tichiudzwa kuti vabereki vedu Adam naEve vaiwana nguva yekuita communion nemaangels vachipiwa mainstruction. Panapa Daniel akutaura kuti panguva yemadekwana, chipo chamadekwana, panapa taura munyengetero wamadekwana. Tamboonesana kumashure tikati ngatibatei mazwi aya, munyengetero, prayer kana kuti offering, chipiriso. Chipiriso ndicho chipo, ndo chamadekwana, ndo kunamata kwemadekwana. Ngirozi yakabva yashanyira ani? Daniel. Saka panguva yatinonamata madekwana ndipo panoshanyawo ngirozi dzichiuya kuzoita communion nani? Nesu. Child guidance, page 522, paragraph 1 inoti, the hours of the morning and evening worship should be the sweetest and the most hopeful of the day. Let it be understood that not these hours, let be understood that into these hours no troubled and kind thoughts are to intrude, that parents and children assemble to meet with Jesus and to invite into the home the presence of the holy angels. Ikungotsigira quotation zvaverengwa kuna Daniel kuti let's assemble ourselves panguva yechipo chamauro. Pachipo chamauro tambotaura kumashure tikati pamunyengetero tichiita chipiriso paaltar tinouya nemabodies edu sechipiriso chakanaka. Saka chipiriso chakanaka haufani kuuya uine mathoughts ari evil, asi iri right. Unofana kuuya wakachena pamwoyo, pandangariro nepanyama yako, chave chipiriso chakanaka. Zvadaro maungana nevana venyu, holy angels can communion with you, and inogava the sweetest time of the day. Judges 21 verse 4 inoti, zvinofume mangwanani vanhu vakamuka mangwanani vakavakapo aritari, vakauya nezvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvokuyanana. Panapa tiri kuona kuti mangwanani vanhu vaiuya nezvipiriso paaritari vachipisira. Aritari iyi, isusu aritari yamazuva ano tunoenda pamunyengetero topfugama matonamata semhuri. Mapisarema 143 verse 8 inoti, ndinzwisei unyoro hwenyu mangwanani, nokuti ndinovimba nemi. Ndizivisei nzira yandinofanira kufamba nayo, nokuti ndinosimudzira mweya wangu kwamuri. Unyoro hwaMwari, Mapisarema 143 verse 8 tiri kuti tinokwanisa kuhwana mangwanani papo patinenge tichinamata takapfugama tichizvipira paaritari yaMwari sechipiriso chakachena.
Panapa tinoona kuna Testimonies to the Church volume 5 paragraph 140 192 page 3 inoti, though we do not pay homage to the hidden gods, yet thousands are worshipping at Satan's shrine, as verily as did the king of Israel. How do we worship pama altars a Satan? Bible rinotiudza pachena kuti kana usiri kwandiri ndimwari vaireva, then uri kune rimwe divi raSatani. Haungakwanise kuti kuna Mwari hauko, then kuna Satani hauko. The moment yatinorega kuenda paaritari yaMwari tiri paaritari yaSatani. Patinoregedza kuimbawo mahymns aMwari, obvious tiri kuimba mahymns ekwaSatani. Patinoregedza kutaura nezvaMwari tiri kutaura zvenyika. Saka isusu vazhinji, nenyaya yekuti hatisi kuenda pamaaritari aya ekunamata mangwanani nemauro, uyezve panguva yedu yatonamata tiri in private, takaita one on one naMwari, zviri kureva izvo kuti tiri paaritari yani yaSatani. So ngatibvei paaritari yaSatani tiende paaritari yani yaMwari, tiite zvinodiwa. Messages to young people, page 382 paragraph 2 inoti, the law, common pleasure parties, gatherings for eating and drinking, singing and playing on instruments of music are inspired by the spirit, by a spirit that is from beneath. They are any oblation unto Satan. Tiringoziviswa panapa kuti patinoregedza kuita music yaMwari, tichiteera music tichiita maparties asiri maparties akarayirwa naMwari, tichiita anything, any pleasure isina kurayirwa naMwari, we are doing it for Satan. Saka ngatingwarirei patinoenda kumaparties atiri kuita kuti aritari yani yatiri kunoita izvozvo. Adventist Home, page 437 paragraph 1 inoti, we must subdue a hasty temper and control our words, and in this we shall gain great victory. Unless we control our words and temper, we are slaves to Satan. We are subjection to him. He leads us captive. All jangling and unpleasant, impatient, fretful words are offering presented to his satanic majesty, and it is costly offering, more costly than any sacrifice we can make for God, for it destroys the peace and the happiness of whole families, destroys health, and eventually cause forfeiting of an eternal life of happiness. Patinotaura mashoko akaipa paya, tinenge tichitaura tiri paaritari yaSatani. Paaritari yaMwari zvinototaura neshoko raMwari kuti paunoenda pakunopfugama pamberi paMwari uchinamata uri paaritari yaMwari, mashoko aunotaura mashoko akanaka, mwoyo wako unopfava, unenge wave munhu ari humble towards God. But mauro ega ega patinenge tichitaura nyaya dzisina musoro, tichitaura nyaya dzinomuburisa Mwari, tichiona music, mavideos anenge amamovies anenge asinei neumwari, tiri kutaura nekupira tiri paaritari yaSatani, of which aritari yatiri kupira iyi tichakonzeresa kutadza kuwana mufaro nekupedzisira kuvara pautano hwedu chaiwo chaiwo, nekuzopedzisira tatashaya upenyu hwekumusoro kudenga husingaperi. Saka panguva ino tiri kuda kuonesana, tambotaura kumashure kuti munyengetero nechipiriso ndo mashoko edu maviri. Tadzidza panapa kuti pamunyengetero watinoita isusu ndicho chatinoti chipiriso kuna Mwari. Muchipiriso ichi miiri yedu iriyo chibayiro chakachena chiri paaritari yekunamata. Saka maaritari aya tamaputsa nekuda kwekuti vatendi hatisi kuwana nguva yekunamata mazuva ose. Tiri kukudza kuita mabasa edu tichikangana kuti Mwari wedu tinofanira kumunamata achitichengeta zuva nezuva. Tinotenda vana vaMwari, mashoko anga ari pamberi pedu. Kana paine vasina kugutsikana nechidzidzo ichi, please sunungukai kunyora mucomment section. Kana paine mubvunzo iripo, please feel free kukomenda mucomment section. Kana maitirwa zvakanaka nemashoko akanaka kudai, please musakangana kusubscribe, kulike uye kushare nevamwe kuti tidzidze zveukuru waMwari takawanda uye tigoponeswa. Kusangana zvekare sabata inotevera. God bless you.